Right, muri yeZimbabwe ndadzoka zvakare ndichizokuzivisai nezverufu rwaApostle Paul Mamvura Mwazha anova mutungamiriri weApostle African Church akashayika musi wa20 November 2025. Muri yeZimbabwe kukuchingamidzai pano paGibbs Diary TV. Kana uri munyowani usakanganwa kusubscribe, wokomenda, wolike, woshare. Zvinotibatsira kuti YouTube ipushewo video redu. Kana uchida kunzwa zvinoitika munyika yedu yeZimbabwe nomasirisi social media, tisine nyaya dzinopisa. Vapo Mamvura Mwazha vakashayika vakasiya vana 10 vakomana 6 vasikana 4. Vapo Mwazha vakashayika vasvitsa makore 107. Aiwa, tinongoti rest in peace kuna Vapo Mwazha, tichichema pamwe chete nemhuri yavo. Aiwa, kusvika makore 107 kuchengetwa naMwari naika. Iyi ndio first update ndakuvigira. Another update ndaiva nayo ndeya mai vakasunga mwana makumbo nemaoko vachimurova zvakaipisisa. Mai vari kupomera mwana mhosva yekuti ndakutuma basa ukatadza kuita basa ukaenda achinzi onga waenda kundoba. Muri yeZimbabwe video iri handina kunge ndarikwanisa kuti ndirise pano pa YouTube nekuti mutemo wa YouTube haunditenderi, asi muchangoona ma screenshot nekuti video racho rinorwadza. Handizive kuti moyo wokubereka uri kupi, kunyangwe zvazvo mwana achinge atadza murangiro wacho unotyisa. Asi kana uchida kuona video mukamhanya pa Facebook munoroona. Thank you for watching our content. Tosangana mune mamwe ma news update.